Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekezai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukomana Ashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai ane makore 40 years ekuberekwa uye ndakablesswa zvangu naMwari nevana vangu vatatu zvekare nemurume wangu uyo anondida, uyo wandinoona kuti anondida nemoyo wake wose. Kubva zvandakatanga kupindawo mumarriage mukoma, handingati pane dambudziko randakambosangana naro as such, but murume wangu iye ameno kuti izvi zvaakazoronga ainge awirirana nani kuti ange achironga zvinotyisa kudai, shuwa kuita zvevende mukoma zvekundinyepera kuti iye ainge akaenda kumusha but akabva aenda zvake kuMozambique. Akati aendako kuMozambique kuya ndokubva anobatiswa mishonga yakashata. Worst of all, iye murume asingadi kuti ndinge ndichizviziva kuti pane mishonga iyo yaakaendako kuMozambique akanobatiswa, akabva azongotanga kuita masecrets. Saka iniwo murume paakatanga kuita masecrets ndakatanga kufungidzira kuti zvimwe kuda murume ainge ava kundichita. Ndikabva ndangotanga kungoita maresearch ndichingotsvaka. Saka pane rimwe jacket rake, madenim jackets aya akaita majean jackets. Saka jacket iri ndainge ndava nenguva ndisingarione jacket iri ndichingofungidzira kuti zvimwe kuda murume uyu wangu ainge akanorisiya maybe kugirlfriend. Ndakaritsvaka kuzonosvika one day ndichizosangana naro. Iye murume zvaakaita ndezvekuti akati ndisipo mukoma ndokubva azosimudza base riya, then ndokubva azocheka saga riya rinenge riri pasi pebase, ndokubva apeta jean jacket rake akabva azoroverera zvekare zvipikiri. Saka one day ndakati ndiri busy ndichiita zvangu thorough cleaning, apa ndainge ndava nestress zviya zvekuti ndaingonzwa mudumbu mangu umu muchisunga nestress. Ndikati kana izvi zvinoreva kuti murume wangu ava negirlfriend, but I am going to find out. Ndainge ndava kuti zviya kana akarara ndaibva ndatora ruoko rwake ndobva ndazoisa chikunwe chake pafingerprint so that phone inge ichi unlocka, but ndaitsvaka ndichatsvakisisa, not saying anything. Asi pane rimwe group manje, group iri ndo rainge rava kungondipa confusion because group iro rainge rakangonyorwa kunze 666 kuti zvino ndinge ndichipinda mugroup iri mukoma. Ndaiti kana ndikapinda kudai ndaibva ndaona mamessages ose obva angoti waiting for messages, but ndisati ndavhura group iroro ndaitoona kutoti pane mamessages anenge arimo anenge asati averenga. Panotification paya ndaitoona kutoti apa pakanzi chakati, asi kungonovhura group iroro mamessages acho ose aibva angoti waiting for this message. Saka kufoni kwake aiwa, apart from that group ndakaona zvose zvakarongeka, zvose zvainge zviri very clean. Mukomana Ashi, musi wacho iwoyo pandakazosara ndichiita thorough cleaning ndakati ndasimudza base area ndokubva ndaona kuti painge paine zvimwe zvipikiri izvo zvainge zvakarovererwapo pabase zvainge zvisina kufanana nezvimwe zvipikiri. Muona kuti mabase bed vanoshandisa tumwe tuzvipikiri so twakaita kunge tumawaya, so ndo twainge twakashandiswa ipapo, but iye manje ainge akarovera zvimwe zvipikiri zvekutoti zvaitooneka kutoti munhu uyu akaroverera zvipikiri izvi akazviita achimhanya. Zvimwe zvacho zvainge zvakatorovererwa zvakabhenda zvakaita zvekutoboora pranga on the other side. Saka ndakabva ndatanga kudhonza zisaga riya rinenge riri pasi pebase ndokubva ndaona kuti mainge muine jacket rainge ririmo. Ndakabva ndatora jean jacket riya iro randainge ndava nenguva ndichitsvaka. Apa hana yangu yainge yava kungorova ndichiti zvimwe kuda
maybe mujaketi umu ndo mune masecret kana kuti maybe macondom kana kuti mapictures emunhu wacho uyo waari kudanana naye. But kuti munhu ange achizoviga jaketi pakavanzika kudaro, zvinhu zvekuti zvakangoramba zvichingondinetsa. Ndakatora jaketi reri yamukoma ndokubva ndazoriisa pamubhedha ndichinorivhura kudai so mukoma ndakabva ndaona kuti mujaketi umu mainge muine kamwe kamuti. Munoona zvimiti zvimwe zviya zvavanoshandisa muno muSouth Africa zvekuti chinozogumisidzira chaita chihedge, ndo chimuti chacho chainge chirimo apa chaitova nemidzi apa chainge chiri green. Ende zvakatondinetsa kuti komuti uyu hausi kana hauna pawakadzvarwa but uchiri wakaita green. Ndikati zvimwe kuda maybe ainge achangobva mukuisa muti uyu mubase bed imomo, but still it gives me a lot of questions. Ndakangoti ndiri pakati pekutarisa chimuti chechiya, chimuti chiya mukoma chakabva chanyangarika just before my eyes. Chimuti chiya ndokubva chatonyangarika. Then iye murume akabva andifonera akabva ati, ko iwe akupa mvumero yekuti unge uchibata zvinhu zvangu ndianiko? Chitarira manje zvawazokonzeresa, mangwana usazochema neni. Saka ivo baba pavakazodzoka kumba usiku ndainge ndatova mustress nekuda kweNigerian movie iri randainge ndaona. Kuona chimuti chainge chakaiswa mujaketi rainge rakavigwa mukati mebase, zvinhu izvi zvichinyangarika. Kuita Nigerian chaiyo mukoma. Murume akati auya ndokubva ndamubvunza kuti ko what is going on. Iye akatongotanga nekutongopopota akati, ko unobatireiko zvinhu zvisiri zvako? Inini ndakabva ndatanga kupopota ndichiti, iwewe chinhu ichi why is it wakachichengeta mumba? Does it mean kuti iwewe une girlfriend yako yauinayo saka chimushonga chako ichi wakachiisa kuti unge uchindidzimaidza? Manje hakuna izvozvo, ndakubata ndiudze uri kudanana nani, otherwise ndichakutaimira paya paunenge warara. Then ndobva ndazoboilisa mafuta, ndobva ndakudira mafuta wakarara. Mukomana shiri takanetsana paya kuzosvika murume achizondiudza everything that had happened. Ndakachema mukoma, asi chekuti ndinge ndichita painge pasina. Murume akabva akonfesa akabva ati, mai mwana, paya pandakamboti ndikuenda kumusha, paya patakanetsana ndichiti ndikuda kuenda kumusha ndiri ndega zvikakonzeresa confusion, ipo paya ndipo pandakafambira nyaya dzacho. Ndikavabvunza ndikati, ko makaenda kupi? Iye akabva ati, handina kana kumbogara, ndakasvika kuZim. Ndokubva atonditi, ko iwewe wakadi kutarisa passport yangu kuti mazuva ainge angori papassport ndiwo akangoramba aripo papassport ipapo? Ende ndikati, ende nhai handina kana kumbogara ndakazvifunga. Murume zvaakaita ndezvekuti iye akaenda kuMozambique ndokubva anojambiswa bhodha rekuMozambique akabva aenda kune n'anga iyo yakamupa chimuti chacho ichocho. Saka chimuti ichi chainge chakanzi chinofanira kuti chinge chichiita 9 months chakawandiswa, inini ndisingachioni. Then after 9 months taifanira kuti tinge tichizoenda kunochidzvara kumusha. Saka pa9 months apa ainge akanzi kana dzava kuda kuenda kunopera, then iye ndipo paainge achazoita mari, tobva tatengawo stand tobva tazodzvara chimuti ichi. Inini hapana chandainge ndichifanira kuti ndinge ndichiziva pane zvose izvi. Ndaizongoti ihedge mukoma iri kutozvikurirawo pamba, but hunenge hutori urombwa hwemurume wangu. Mukoma sezvisinei ndakazongosvikawo pakunzwisisa ndikatongozviudza kuti ndo zvatovapo, ko what else can I do? Asi ndakachema mukoma ndikati, zvinhu izvi zvamaita izvi hazvizotidyiri vana here mune ramangwana? Iye akati, kwete, never, hazvimbofi zvakatidyira vana. Ndikabva ndati it is fine. Takairindira mari iya mukoma kuzosvika ichizouya. One day takati tamuka makuseni, iye murume ndiye akatanga kumuka. Ndokubva ndanzwa munhu ava kuridza kamheterwa kayake pasi. Ndikabva ndamuka ndikati, ko chiko nhai murume mukuru anongomuka kuridza mheterwa makuseni akadai? Murume ndopa akabva andirakidza mari. Mukoma takati tichinoverenga mari iyoyo yainge iri 10,500 US dollars. Murume akabva ati, zvedu zvaita mudzimai wangu. Ndikati, zvino 10.5 iyi toishandisei? Iye akabva ati, ndakanzi mari yose yandichatanga kuita tinofanira kuti tinge tichitsvaka
stand, then tobva tatsvaka kwedu tega kwekuti kunenge kusingazivikanwi nevehukama. Iye akabva andiudza kunzvimbo uko kwaainge achida kutenga stand. Ndakatoseka mukoma ndikati, baba mwana, munoziva kuti ikoko kwamuri kuti muda kuenda kunotenga stand kunodhura sei? Akabva ati, iwe relax, now that tasarwa ne9 days kuti tinge tichienda kuZim, mari iyi icharamba ichingonyuka each and every day the same amount. Mukoma nashe, ndaiti zvimwe kuda kunyepa, asi mari dzemushonga dziriko, uye kana dzatanga kuuya dzinouya mukoma nashe for 9 good days. Each and every morning taimuka toverenga $10,500 makuseni oga. Kana kuenda kubasa kwainge kwava nenidhi here yekuenda kubasa, takararama mukoma tichishandisa mari iyi kudzamara murume azoti ainge apiwa go ahead yekuti tinge tichienda kunovaka kumusha. Ndakamuti go ahead yacho maipiwa naniko? Iye akabva ati, sekuru vekuMozambique ivo vanotaura neni pose pavanenge vachidira kutaura neni. Takaenda kumusha, hatina kana kumbogara tazivisa vekwangu, hama dzangu zvekare nehama dzemurume. Hapana kana ainge achimbozviziva kuti tainge titori munzira kuya kumusha. Ndisu uyo tikabva tati mutrack. Kana iye truck driver dai akaziva kuti vanhu ava vandiinavo vane mari yakawanda kudaro, zvimwe kuda angadai akati roba, but hapana kana chaakamboziva. Taitopretenda sekunge tiri vanhu vari kutoendawo zvavo kumariro, zvekutoti iye akatotidzikisira maprizes, then ndokubva azotiburutsa mukoma. Takangosvika tikaburuka muHarare pasina kana kwatainge tichimboziva kuti uku ndokwatichananga. But kana zvinhu zviri zvemushonga mukoma, pane umwe murume akatongouyawo ndokubva ati, taxi iyi, kana muchida taxi vabereki. Ndokubva murume wangu atongoti ngatipindei, ndokubva tapinda muchifanu cargo chiya. Uya murume akabva atibvunza kuti ko muri kuenda kupiko nhai vabereki? Murume wangu akabva ati just take us to any hotel. Akangotitarisa mukoma nepaview mirror, ndokubva ati which hotel? Ko taikuziva here mahotel emuHarare? Takazungukaruka mukoma tatongoendeswawo pane rimwe hotel, ndokubva tanogara kuya takagara ko mukoma. Apa taiti makuseni oga taimuka tobva tatanga kufambira nyaya dzestand kuzonosvika tichizowana stand, then murume ndokubva azobhadhara stand iya. Tikatosiya tatogadzirisa zvinhu zvedu, ndokubva tamhanya tikadzoka kuno kuJoni. Zvose izvi mukoma takazviita in secret. Saka stand iyi yakatanga kuvakwa kuzonosvika pamba apa pachipera kuvakwa, isusu tainge takanzi hataifanira kuti tinge tichitsika rukumbu rwedu pamba ipapapo. Takatongoita zvekutongotsvakawo mabuilding companies, ndivo vakativakira imba iyi. Kana ivo vaitoshamisika kuti ko vanhu ava vari kudiaspora vatiri kuvakira imba iyi, hapana kana munhu anombouyawo achiita supervision, ko there was no need yekuti tinge tichiva supervisor, because zvinhu zvemurume wangu izvo ndo zvainge zvichiva supervisor. Ko mari idzi dzemushonga hadzisi dziya dzekuti munhu anenge angofunga kukubira anobva akubira, because munhu wose anenge achikushandira anenge achikontrolwa nadzo mari dzacho idzodzidzi. Mukoma, imba yakazoti yapera, inini nemurume ndo patakabva tazonzi tainge tava kufanira kuti tinge tichioneka South Africa, tidzoke kuno kumusha tigare pamusha pedu. Then takazodzoka mukoma. Zvose izvi takangozviita in secret. Ini nemurume wangu takati tasvika pamba paya ndokubva takurura nhumbi dzedu. Zuva rakacheka nyika mukoma. Takanzi chekutanga chataifanira kuti tinge tichiita, taifanira kuita bonde tiine tsvina iya yerwendo. Takangoti tichingopinda pagedhi repamba pedu, tichingonovhara gedhi riya, ndokubva tatotanga kutokururana nhumbi, tikabva tatanga kuita bonde panze ipapo. Takati tapedza kuita bonde, hembe dzedu takangodzisiya ipapo apo patainge tadzikurura, ko ndo dzainge dzirika mhiko dzacho. Ndokubva tapinda mumba, hatina kana kumbogeza, hatina kuita sei. Takanzi tinofanira kuramba tichiita bonde kuzonosvika tichipedza kucherera chimuti chiya icho chakapiwa murume wangu nen'anga yekuMozambique. Usiku hwakazoti hwasvika mukoma nashe, takamuka zvekare ndokubva tazobuda panze pegedhi. Murume ndiye akatanga adongorera nepajurawo. Akati aona zveshuwa kuti vanhu vainge vava kusanyanya kufamba, ndokubva azotora pick
nefoshoro tikabva tazotanga kuchera. Takangochera padhuze nepagedhi ndokubva tachera tikadhiga. Zvino gombariya rakati rava kusvika mumabvi umu, then ndokubva tazocherera chimuti chiya. Chimuti ichi mukomana nhasi uno chinorarama chiripoka padhuze nepagedhi pedu ipapo apo patakachicherera. Takati tapedza kuchicherera chimuti chiya tisati tafushira, ini nemurume takabva tazotanga kuita bonde. But tichiita bonde inini ndainge ndakamira pamberi pegombariya ndakaita zvekukotama, iye murume wangu akatanyanga gombariya riya, ndokubva tazotanga kuita bonde. Takaita bonde mukoma kusvika tose tapedza, asi iye murume haana kuzosiya mbeu yake mandiri. Akati paakanzwa kuti ainge ava kuda kunopedza ndokubva azoburitsa sikarudzi yake akabva azoitendekera makaremo mugombariya ndokubva arasira mbeu yake imomo. Inini ndakatendeuka ndokubva ndatanga kutambisa sikarudzi yake ndichitira kuti zvinhu zviya pazvinenge zvava kuzobuda zvinge zvichingobuda zviine simba zvichidiridzira muti uya. Saka ndokutotanga kwatakaita kudiridzira muti uyu, takaudiridza nembeu yemurume wangu. Tapedza kudaro ndokubva tazofushira. Murume ndiye aingondiudza izvo zvataifanira kuti tinge tichiita. Mukoma, kana uine mari so unokwanisa kutoti nhasi motikari hauna, but the following morning motikari unenge watova nayo. Mangwana acho makuseni takangokamuraka pane mari iyo inongoramba ichingonyuka, ndokubva tatoenda kune imwe dealership. Iye murume akabva ati sarudzai motikari yamunoda. Tikabva tatoraka iwawawa maGD ariko awa, ndokubva tatotora motikari yedu. Baba kana license vainge vasina, but vaitongodhiraivhawo zvakadaro. Unongovazivawo kuti vanhurume vane zvivindi zvavainazvo. Taitongofamba takadaro kuzonosvika baba vachizoita license ravo. Mukomanashi takaenda tikanotenga mbudzi, takamirira zvikari kunze kwasviba, ndokubva taslota mbudzi iya tikabva taenda tikanomwaya ropa riya pagomba paya apo patainge tafushira chimuti chiya. Murume akabva ati iye hanzi mhiko dzedu dzainge dzakwana. Now tainge tava nefreedom yekuti tinge tichienda kunotora vana tiuye navo. Motikari takangosiya pakarepo pamba pedu tikabva taenda kumusha. Takati tichienda kumusha takatoita sekunge vanhu vainge vachibva Joni. Takangotengawo izvozvo zvana omo, mafuta ekujoni nemaraisi, ndokubva talodha ndisu uyo tande takadzokera kwedu kumusha. Tikatonoburukira patinogara tichiburukira, tikatokumbira kuti vanhu vange vachiuya kuzotitora. Vanhu vakauya vakatouya kuzototitora, but vasingazivi kuti tainge tatogara tatovamo muzimu kudhara. Takangoti tati garei. Murume ndokubva ati murungu kuJoni uko murungu ainge achiti ange achidzoka nekukasika. Saka apa tainge tichida kavana, ko pane angagokurambidzai kutora vana venyu here? Takatorana nevana vangu ndisu uyo tikakwira motikari dzaita sekunge dziri kuuya kuno kuJoni. Motikari yakati yarohwa ndokubva murume akumbira driver kuti ange achimisa motikari yake. Iye murume akabva ati ainge akanganwa passport yake, saka driver akabva ati zvino handikwanisi kukurifandai. Iye murume wangu akabva ati hapana kana dambudziko, asi takazoti tichinopesana naye driver wacho. Iye murume akabva angoridza tsamwa akati uyu pasina kana 2 years anenge afa kudhara and achafa neaccident. Murume wangu kana akagara aisa chituko pamusoro peupenyu hweumwe munhu, ende izvozvo zvaanenge ataura zvinozotoitika zvemachokwadi. So mukomanashi takati tazodzoka nevana vedu kuHarare, tikagara mukoma takagara murugare, but recently murume now ava koti hanzi muti uyu wava kuda ropa. Ndikati handeika tinotenga mbudzi, kunyange tikatenga mbudzi 2 kuitirawo kuti tigarewo kwenguva yakati rebei tisati taita mhiko idzi dzekubuda panze tichirarana, nekuti now zvatigere nevana zvimwe kuda vana vanokwanisa kuzosvika pakutiona. But murume manje iye akabva ati no, muti uyu hauchadi ropa rembudzi kana mombe, but muti uyu uri kutoda ropa remunhu. Ndikati zvino munhu wacho tichamuwana kupi? Murume akati wotoita zvivindi mudzimai wangu. Iye murume wangu haasiriye anofanira kuti ange achideura ropa racho. Inini ndini ndikufanira kuti ndinge ndichideura
ropa. Saka ndakati pari kudiwa hama yangu here? Murume akati kwete. Murume akaita mazuva akati kuti asingade kundiudza. Kuzonosvika murume achiti tiri kufanira kuti tinge tichingotsvaga zvimastreet kid kana tongoselekta chibhonda 1 kana kuti ava vemutoriro, munhu wekuti haasisina kana vanhu vanomutsvaka tobva takidnepa munhu iyeye, kana kuti totsvaka vanhu vanokwanisa kutipondera kana chiri chibhonda kana kuti street kid kana munhu anenge achipenga, totora ropa riya touya tobva tamwaya panzvimbo apo patakadzvara muti uya tikamufushira. Zvino mukoma, ini zvekuti ndinge ndichipara ngozi handikwanisi, kunyange zvikanzi munhu ava drug addict zvekuti hakuna hama dzake dzingauya dzikamutsvaka, but inini I feel guilty. Munhu wose anonzi munhu achiri kufema, munhu waMwari. I don't have the right yekuti ndinge ndichitora upenyu hweumwe munhu. I don't feel okay at all. Saka pari zvino inini nemurume wangu tiri pakutokonana, hatisi kana kutombonzwisisana nekuda kwenyaya iyoyi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvinotyisa. Hanzi tiri kufanira kutoponda munhu physically, tobva tatora ropa rake, then tobva tamwaya apo pacho pane gomba ratakafushira ruva rakaita kunge hedge. Hanzi rinonyanya kushandiswa nevanhu muSouth Africa, vanowanzo kuita hedge naro ruva iroro.